Hello guys, Murisei. Welcome to Salmeat TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. But mwari umusoro udenga kuti akuregere munofana kureura pakutadza kuisipomenti. Asi maramba kureurira matadza kureurura. Madzibaba maita mendi dzekuti ane mukadzongera mamsini. Mwari anokuregera. Izvo ndazviti pamadzisa bhurugwa rake mabudorera naye mwari anokuregera. Pamati andi pamubhedha. Pamati andi pamubhedha mabudorera naye. Pandazoenda kazinata kurara naye. Pandanga chimuna matsira mati. Mani chine mati adambona mati. Kana chida kumatira kana pane zvinotoita kuti nadina kuda kurara naye. Ndazoda kutanga taira mazuva ndataura kuti pakabatsira. Nopita namwari. Ipatsirawo panzvimbo yakaereswa namwari. Musitara kubaba. Mwana kumwana. Yokutendai baba.